pamusoro changaniro pamusoro dai inyaya yamekiboti nachisa memberi yakupinda munomu paine nhau yekuti awadanzi kuchinjwa nayo ngozi pamaintenance. Saka wakazoenda fune traditional healers kuti wabatsirwe panhau yavantu vazoita vana pasha kuti mwana ndiwe ngozi yakandawasa. Saka wakandifonera vachiti nyaya iri papi ndikati nyaya yenyu inozikanwa padafiri ndinochangamira akati yangu yato kutraditional healers kuti ndizvo zvawandifonera wakati nenyaya yabote irikutenderera yakamira sei vana utsanangurira wakati chawa yako ikoko nabota wacho vandafonera vana hanzvadzi yaava inowanga mudzimai uyu kuti uyai munodawo kuchi kudai tipe mambo feedback maenda pana chiremba mubatsirwa newana asi akanditi hana mari bhasi kuti ndo ikoko vanazofonera vana mai wacho anoambura avo wakati isasi wasaka ikoko kana aramba vana wacho kagara zvakadaro achude iye akati vana vasongo saka vanangobvusa ilmugara nesememkazi kwete so ishu yakwengeri yewana inawo yewana wani echipiri ndeyekuti iwo siwasambe mberi ndoimba pane ndakataura anditi vana havasi vavo ndevangu wezvinhu zvangu zvandakaita pamukunda wangu iwe ibva kumba kwenyu ogare panopamba pangu nekuti vanawo zvandikuta madzisha edunhu remarigi vandauziva asi ndosandoziva ndakakutaura pamusoro pati there are two things tikaenda zvekutengo chaizvoinada dnt ukaoneka wanayo unotobhadhara maintenance dna inomisa asi spiritual ndopatinenya ndosaka kuti ishe mhembera vacho vari kutsiri zvakataura ndinoimba mata kuti vari kunzi havasi kuda kuya kudai nekuti pano pafoni zvakani zvino meseji inokunda kuti musi watakara wamakatoma noti dzekongo wakatoramba pamberi pavo kuti isu zvangu kutaura izvo kuzinati noimba pano makanga mataura kuti final tichazotimende kuzinati makurukota nyika wakauya vakatoramba pamacho kuti zvezinati hatitodi kusvinzwa ende hatitouyi saka zvamukunzwa kuti zvemari izvi inhema mukunda wacho mameseji ndinawo pano yekutanga yakandisera akati iwe nachifi wako mutasa mazopedzerana kuti kudii yekupedzisira after wazofonerwa kuti uyai nhasi irimo akati hatiuyi ikoko pachifi mutasa iwewe tinoda kuti tichagire mari yekuti tiuye asi kun'anga dzako idzodzo nachifi mutasa iwewe ndochabhadhara vega saka zvikutoreva kuti ivo vari kunoti hatitouyi inidzekananga dzangu handizivi amaiendanandanzii utora nyaya yewana wenyu handitoziva pa ndopinda pamene inchete indomurichite munhu aite sei munhu umwe naumwe achengete vana vake hauchengeti uri vana wako nomwe murume kozimi kana muri kuziva kamwe nechamuri kuziva wenu chingouye mutaure nyaya yedu yakamira yakadai yakadai zotopera isu zvatoita mani mhembere ndisamhembere mutaure mukadzi wako ii kuti samhembere ndishe wangu is my subordinate ndikati uya kuno kunouya mazwa mutaure mwana wako yari kufuna kuti azi iwe naka nekamambo kako kangu kuti kushayawo dumbu ini chitema ine kana kushayawo bvudzi chena chitema ine mutaurire kuti azi nekamambo kayaka baba wako uri pasi pangu isubordinate yako ndikati uya kuno kuine nyaya yako iwe kuti handouyi kukandiwawo mama inini subordinate yako ndichauya ikoko tizwe nyaya yacho because nini handina chandakangazvasi ndiyo samhiro sei baba vakwaswera pake anenge ndofunga anotoda kutotakurwa zvese nemota kusvika atosvike panapa uye zvemusikana wacho chandikurama johani samembe mazwa samembe chandikurama ilanguage musikana nongoya kudai wotaura zvaanodii inyaya yake haisi nyaya yangu inyaya yake nemurume wake murume wake wepanyama nemurume wake
uwe mhepo na baba wake newana wake. Chakuda uchere isusu kubatsira kuti murume aite free kuti azive kuti wanange wake here kana because chatinoziva kana uri mugari chako kubarisa chete, wabarwa havasi wako. Ndosaka uchinzi uri chii, uri mugari. Pachitaura ibaba kuti ataure musikana anzi musikana namamunga uye kudai chipedze nyaya. Kana baba aine zvimwe zvaanoziva zvaanoda mumberi, nhamba dzangu anazo, ngaandifonere anditaurire nyaya yakadai yakadai. Yes. Ndinokumbira kutaura kuti kana ndikazamaisa ndinogona kuti auye, asi ndinoti akanga akamuroora dai aikwanisa kutsigira kuti anotora every month mainjection ema-FD plan. Kada ndinotozama nepaunobatsira, sometimes zvikakwidza ndinogona kutadza kuuya naye, kana zviri normal munoona ndinosvika naye kuno. Kana achiditsigira anogona kutaura situation yacho yaari kuti no, it's okay. Saka chibasa chiita izvo zvakanaka. Makwanisa kuti confident muye saka kutikezi nyaya. Asi mudhara akwanisa kunifonera. Ndotaura naye. So that inzwise nyaya iye. Andizvo. Saka ndokutaura chataura kudhara. Toita zvatinoita. Asi musikana hapana kuuya.